vhangeri iyi yemuchinjikwa saka regai tinzwe ichiverengwa vhesi yacho, tinzwe kuti inonzi chii. Vhesi 18 yavakorinto yekutanga chapter 1. Nokuti shoko romuchinjikwa, verengai zvakanaka ndoti musimudze voisi renyu zvishoma. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparara. Vanoparara vakarinzwa vanoti upenzi. Iye Mwari akatarisa hati, aiwa usi upenzi, ponetswai mutsadaro. Vanoparara vakarinzwa shoko remuchinjikwa vanoti chii zvavo? Kureva kuti mukashayiwa anoriti upenzi harisiri iro remuchinjikwa. Shoko remuchinjikwa upenzi kune vanoparara, alright. Asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Isu tinoponeswa tikarinzwa shoko remuchinjikwa. It is the power of God. Iro shoko remuchinjikwa ndiro simba raMwari. Saka ukazozvitsvagisisa uchaona kuti vanoparara kana vachitaura zvesimba vane vachitaura vanhu vanodzungudza misoro nekubvunda nekuumburuka muchechi vachinzi pastor achidaiwo so vanhu vachikunguruka, kana akadaiwo vokunguruka vachiendawo, vakadaiwo so vokunguruka vachiendawo. Asi mazuva ano ndakazoona kuti madonhero akuita vanhu haasisiri genuine, ava raised. Because munhu waMwari anomira kuseri kwemunhu, so otanga kudaiwo so munhu akatarisawo. Munhu anotanga kuenda ikoko but asina kuona kuti munhu waMwari ari kuendesa ruoko kupi. Munhu waMwari ochinja ruoko kudai so vanotanga kutatsira kwachiendawo akadaiwo so. But chinondishamisa pakudonha kwevanhu vanji, hapana ari kubhodonhera patambo dzemagetsi. Munhu wese anodonhera pakanaka, ende anodonhera michana unosvika pasofa oti zete. Ende kana vachidonha vakadzi havadonhe zvekufugura marokwe, vanodonha zviri decent, madonhe iwayo ukatsvaga. Asi madonhero ari genuine. Nekuti kana dhimoni chero ranyatsobuda hariite zvese izvozvo, dhimoni harina hunhu. Hapana ari kubhodonhera pazipi, so ndoti batai munhu anokuvava. Munhu anodonha zvakanaka bichana oti pasibhidhiri. Okunguruka, kana da kuenda pamasteps vanodonhwa pepe ochinja direction odaiwo so. Kana kunosvika patambo dzemagetsi okunguruka achiendawo. Ukazvitarisa unoti bhari iri kurongwa kuseri kwechechi. Maumburukiro ari kuita munhu anenge ari kuziva zvaari kuita. Wakabvaona madonhero ari kuita vanhu mazuva ano. Vanhu vava kudonha zviri systematic, zviri organized. Chii chinosaka vafunge kuti munhu akadonha pademonstrate kwapower? Inyaya yekuti vanhu ndovaya vari kunzi shoko remuchinjikwa upenzi kune vanoparara, asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Kureva kuti vanoponeswa ukavabvunza zvesimba raMwari vanotaura zveshoko remuchinjikwa ndiro simba. Ukataura pamusoro pevanoponeswa ukavati what is the power of God, they will tell you the gospel of the cross is the power of God. But to them that are perishing, they will tell you rolling on the church floor like a headless chicken, that is the power of God. Shivering like somebody who has been caught by frostbite, they will tell you it is the power of God. Vomiting in the midst of the church service, it is the power of God. Kureva kuti vane vari vanhu vanoparara. Iverenge zvakare verse 18, 1 Corinthians chapter 1. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparadzwa. Vanoparara shoko remuchinjikwa vakarinzwa vanoti upenzi chaiwo, uhu ndo upenzi manje. Asi kwatiri isu tinoponeswa tikarinzwa shoko remuchinjikwa isimba raMwari. Isimba raMwari. Nekuti anoti ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi ndichaparadza uchenjeri hwavakachenjera, ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Yes. Wakachenjera uripiko? Munyori uripiko? Munyori uri kupi? Ko muiti wenharo aripi? Muiti wenharo wenyika ino uripiko?
Where are the writers, the authors and the philosophers? Where are the great debaters of this world? Where are the wise men in Harare? Vanyuri varipi, vazivi varipi, vanokakavara vipasera apo pari opago. Varikupi. Zvikanzi Mwari haana here kuita uchenjeri hwenyika uve ubenzi. Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika huve ubenzi here. Zvikanzi ko imi munokakariwa here kuti Mwari zvaakaita akaisa ubenzi into institutions. Vanhu ndokutanga kuita madegree eubenzi. Mwari akati ndo ubenzi hwavari. Honai kuita nharo kwavachaita kana vagraduata ubenzi ihwohwo. Mwari haana kutora here uchenjeri hwenyika akahuita ubenzi. Kureva kuti many at their wisest state, they are at their lowest in the mind of God. They are at the highest level of foolishness. Nyika neuchenjeri hwayo, nekuti nyika neuchenjeri hwayo zvaisina kuziva Mwari. Nokuti pashure muuchenjeri hwaMwari, nyika nouchenjeri hwayo haina kuziva Mwari. Nyika ndokubva yagadzira zvikoro ikati taakuda kupa vanhu uchenjeri. Ndokubva yatanga kugadzira uchenjeri ndokuhupa mazita. Zvikanzi BSc in economics, metallurgy, agronomy, marketing, MBA, BAc, CIS, ACA, medicine, Pollard, LLB. Uchenjeri hwenyika kawo wakagadzirwa ndobva waiswa mumpanda. Zvikanzi nyika neuchenjeri hwayo. For by wisdom the world knew not God. Tangidza ivhesi iyoyo, ivhesi 21. Nokuti pashure muuchenjeri hwaMwari, yes, nyika nouchenjeri hwayo haina kuziva Mwari. Nyika nemarketing haina kugona kuziva Mwari. Nyika nemedicine haina kugona kuziva Mwari. Nyika neeconomics haina kuziva Mwari. Nyika netheology haina kuziva Mwari. Because theology, it's part also of the worldly wisdom. Theology, it is many trying to study God. But God cannot be understood by natural men. He declared that countless times in the scriptures. Ukatoona wakubhadhara school fees kuda kunodzidza Mwari, uri kubhadhara school fees to attain highest levels of gullibility and stupidity. Uri kuita degree reubenzi. Pesera wakufamba uchidza vanhu kuti ndakastudya eschatology. Kuti vhura vhesi yakanyorwa eschatology nada. Zvinongori zvimabhii zvakaunganidzwa nevanhu kuti ufungewo kuti waakuziva ukataurira munhu kuti I now understand eschatological principles of the Pauline era. Vanhu vanoti ai murume akadzidza izvo uri dzuma irwa remunhu wakadzima zvisingaiti. Tangidzai vakorintho wokutanga chapter 1. Izvezvi kana paina ane degree netheology panapa enda unopisa, wakawesta mari, wakawesta nguva. Kana uchida kuenda kuchikoro manje usadzidze bhaibheri, enda unodzidza zvekunyika zvinozokuwanisa mari kunyika. ZvaMwari hazvidei nechikoro, ndezvekuzarurirwa. Enda unoita zvataichara vana marketing nana accountants, uchizoti ndikapedza ndinonotsvaka basa ndowana mari. Izvi zvokuda kunobhadhara school fees wetheology apo weaccounts apa hazvibude. Zvokuti nyika ine ikatongwa nemunhu anoziva Mwari, rofanira kutovhariswa degree retheology. Nyika yoti dzidzai zvinovaka nyika. Onai zvavaita matheologians aya, ndo vakazadza vanhu mumashiraini. Munhu anenge ari accountant onzi ita futi theology. Theology yonodzima accounts dzese nekuweka cheko hachaweka economics dzaakadzidza hadzichashanda. Akunzi sida kuti uwane miracle money muaccounts. Zvinhu zvaakaudzwa kueconomics kuti hazviite, kuaccounts akaudzwa kunzi hazviite. Kuti uwane miracle money mubank account hazviite. Because for every debit entry there must be a corresponding credit entry. Zvinorekungwerekana yadebit kwai haibude, hazvibalance. Theology yaburitsa accounts dzese.
rafuza zirumberi yari unoshaya kuti wakapasa akaunti sei zvawakadzungaira kudai so unofunga kuti ungairikana wadebit wane credit ye5 million maakaunti mako kusina kwayatorwa. Izvi zvinodzidzwa kuform 2 accounting pane pachidzidziswa trading profit and loss account. Hazvidi munhu ane bhiyaki zvauri kuitiswa izvi. Zvekuti ndakaona kuti machechi anoratidza kuti ane mweya wemhando yepamusoro pakunyepera vanhu. Nemapoliticians anosizivikanwa nekunyepa akakundwa kunyepa nemachechi. Machechi akunyepa kupfuura mapoliticians. Kuti mapoliticians ari kutowanikwawo muchechi achisidhiswa, iwo achimbonyepera vanhu kurali, pachechi ari kunyeperwa achitotorwawo mari. Zvonyadzisa izvozvo kuti ko chii chakuitika. Hatisi kuvaona here vana Chikukwa, vana Kembo Muhadhi vava variko kuchechi vakatora hove vari naTB Joshua vakadzoka vakati amen amen. Ndo vanonyepera vanhu parali kuti vavhoterwe but vakutonyeperwa hona ivowo futi. Unoona meya kana gavhena minister weHarare province achipuhwa macucumber namagaya achityora muzura so kutyora muzura kuti ndapuhwa magaka muchechi. Kwakubvunza kuti nai minister kuchechi kwanzi kudii nhasi, hanzi hapana nhasi kwakuite magaka. Mamuri kufambe nekuti mamuri kuchechi zvonzi kuchechi